Bamsori muri Zimbabwe timunyaya iye yakambopisa kuna madzibaba Samson nyaya yakambokutaurika iyo yababa vakaenda kuMalawi vakanotora mushonga wemidzi unova mushonga washungurudza wamira semhunga mkonyo mumhuri
zvichireva kwazisa sekuru nemhuru remuridzo. Saka tinokutendai nekukugamuchirai sezvo tiri sedu tauya munzvimbo yenyu nachiremba kunoburikidza nenhau yanetsa yemudzi uri kunzi ndiwo wakabuda uchiita senyoka kuna baba vakaenda. Saka tichanzwa zvizere kune dare pamwe chete nevavingwa mumusha maomo. Tinoda kukumhoresai chiremba baba Samson, tikumhoresa vamwe vese vari pano padare renyu. Mulidzani makasimba here vazukuru vangu? Hanzi kuriseikwa kudzimba kwatigere kwatinobva uku. Hanzi rovambira muzukuru wangu. Ndeyekuti chiremba Samson kusvika munhau ino kana kuti pamusha penyu kunoitwa kwenhau yakaita sei iri kuitwa muzuva nanhasi yanetsa nekunotambudza sedzudzo kumhuri yenyu iyo yaunganirwa nevanoita zvematare kana kuti vanoona kwandibatikira munhau dzechivanhu. Dare tinokupirai nhau yenyu kuvapwere venyu. Ngatisei mhururu kuna chiremba. Hanzi zvakanaka kunemi vazukuru. Tinotenda vasekuru. Hanzi wemupwere. Wadzoka? Hanzi wadzoka zvekare here? Tadzoka baba. Tadzoka chiremba. Chaita kuti udzoke chii? Hanzi chaita kuti udzoke chii wakamboramba makwenzi ako? Atisina rugare kumbawo. Nyoka yakushasa rugare neusiku neusiku ikundinanzva. Uye mwana wangu ari kutaura asina chachabona kana basa rakabvaramira. Vazukuru vangu vari kutochema nzara. Saka ndachikumbirawo
kuna vachiremba kana zvibvira ndiwe wakabata mushonga hanzi ndiwe here wakabata kunamaone ndikuna maone ndikuna maone nditakabata mushonga zveshuwa kumalawi ndichitiri kutsvaga mushonga wayaki mushonga wayabva wapinduka pane mhiko dzanga ndapiwa kumalawi kwacho dzakazopikindwa nemuroora mukadzi wouyu mukomana wandinai pano zvakanzi usabude nebvunze mumba muroora haana kuzviziva hanzi uchiri kuuda here uroyi wakwewe handichadi zvachose ndaitokumbira kuti ichadini hanzi hauchadi here ichadini handichadi zveuroyi hwacho zvegona racho nenyoka yacho handichadi ndikukumbirawo vachiremba kana muchikwanisa kundibatsirawo uye muzotora nyoka yayo ende zvakura zvokuti handichakwanisa kana kuitakura uye mwana wangu raarombe ini ndaarombe ndakakuudza mupwere handakakuudza mupwere iwe aiwa ndakazvitsika hanzi uchitsika uchitekera mukati mematare tikati mupwere une chawakabata iwe sungura mhuri irarame yangu irarame nenyowo wacho ndiwa nehope nyarara mupwere wakabata mushonga iwe ongu uchiturarame mune zvaunoda iwewe ongu mambo isai maoko zvino mupwere iwe nhasi uno unofana kuripa ongu mambo zvipfuyo zvaunoripa iwewe tanga warambira chiremba zvinorevakazvidadari kuti hazvigoni zvino nhasi uno mhondoro zvadzakagadzira sungwa dzakateya wabuda pachena ongu mambo ndiri kunyepa here zvakabuda pachena vakamboda kuzviramba but vakaudzwa kunze zvichabuda pachena nekuzviramba ikoko izvo zvabuda zvakuvatambudza kumba uku ndiri kutarisa pagirazi rangu ndikuona kuti wakatomboenda ukanowedzera mashure mekunge ndakutsura ongu mambo ndakaita izvozvo ndakatadza ndikumbira ruregerero vachiremba ndiregerere mushamane muboboboka umu ongu mambo wakunyenga madzimai ongu mambo nevanendarume futi ongu mambo ichadini ichokwadi here kana ndiri kunyepa ichokwadi ndikunamaone iwe mupwere iwe ndakakutsanangurira iwe ndikati mupwere uye nemishonga nemizvinhu zvose ukaramba kwati handina kubata iwe ndikakuteya nhasi wauya wadzoka padare rangu zaizvozvi ongu mambo ndinobvuma zvese zvamunoreva baba zvakaitika saizvozvo asi ndobvuma kana kumbira mhuri ruregerero ndakubata ongu mambo ndizvo here ongu isai maoko kuna chiremba
handitsanangurira mhuri yose iri pano. Ndauya pano ndichida kuzokumbira kuna vachiremba kana vachikwanisa kundibatsirawo. Ndakaenda notora mushonga kuMalawi ndokubva wapandika nekuita nyoka mashure mekunge pakangaswa mhiko nemuroora. Mashure maizvozvo ndobva Wanzusabude nemumoto panze iwe. nemoto panze muroora ndange ndamuudza ndobva angobuda nevhudzi remoto panze ndozoona pfuma yaparara mupwere. pfuma yese yatoparara ende nyoka yato patoo nenyoka. Nyoka yacho yakutoda kutodya mazai pazuva rega rega ngaita mazai 6 pazuva rega rega. Wakabatiswa nemunhu. Wakabatiswa nemunhu iwe. Saka Ndiri kunyepa here. ichokwadi zvino handichasenzi. Asi ndezvako zvinhu izvi. Handichasenzi. Ndakubata nhasi uno. Ndizvo here. Womuyambo. Muro yabatwa. Dzikawapwere. Upamanja. Isai maoko. Mupwere iwe. Ukasununguka. Kuti dare. Ringe chitika pamusha wako iwe. Womuyambo. Unoripa here. Womuyambo muliponi vatara ndinoripa nokuti handisina rugare. Ndinoda nyati. Inorova iyo ndiyo mombe. Dzinoita dzishanu. Ndinotsvaga mambo. Ndikuti wakamborambira dare rangu zvinoreva kuzvidza dare ndiwe iwe muzukuru. Aiwa ndinotsvaga nyati yacho kusvika ndadziwana. Ndiri kuda kuti zvinhu zvisununguke nezvi handisina rugare plus vana vangu vakutambura. Mwana wangu. Aiwa, musambati. Ndakambokudzai. Ndakambokudza. Vapwere muri yabatwa iyi nhasi uno. Musaita ruzha. Tabhadhare. Unoripa pfuma iwe. Unoripa chete nyati. Zvisike pamusha wako. Ndakagadzira. Chiramba iwe. Chiramba mosha yako. Avairamba zvichwa kuti havana. Vachiramba mwaka yati wa mishanu. Waya padare rino iwe. Womuyambo ndinoita zvamunoda. Pwere. Dzanga dzatosangana nedambudziko huru. Dzikati aiwe mwaka takutambira dambudziko iri. Hakuna mwana anoita Roma. Kana achingauya pano. Ndizvo vapwere vose. Wakafamba sei naye vapwere? Ndakaenda pamba ndichitsvage mushonga werano. Mwaka 119 92 uchibata mushonga iwe. Kusvika nhasi uno. Muri chitambudzika. Ndiwapita herewe. Womuyambo. Zvinhu zvangu zvanga zvifamba kubva pa92 ipapo kusvika ipapa pane zvino. Asi zvino hazvichafamba zvadzika pasi kuti ndodo. Irikwere nyoka iyi tikasumuka. Unoona wega iwe. Handigone kuisumudza ndinoda kuti mutosumuka. Ucharipa iwe. Iombe nyoka yacho. Ucharipa iwe. Ende nyoka yacho chikafu chacho chayakuda chakawandisa ndichachiwana ndichashanda ini. Ndichashanda. Utange yakarara. Wanganza vabatsirwe vesava kuti vauye pakati pemusha uno. Vaone nhau yako iwe. Watoirawo matambudziko avo ndiwo. Ndinotenda nekuya kwavaita. Nhau yako iwe. Vazondibatsira vandiita nematambudziko akasangana nawo. Ndakazvitorera ndega. Ndinotenda vese vauya vazondibatsirawo ndidambudziko iroro. Muvapwere imomo. Muna anonzi John. Ndakanozvitorera ndega zvinova dambudziko rangu. John
wapwera po John. Indonzi John. Wakambopenga iwe. Ukaya pakati pedari. Ukaya pakati pedari rimwe. Taurira wapwere zvakaitika. Izvasuno. Izvozvi nhasi uno. Watsika pamusha uno. Usina dambudziko. Pwere yakasvidza matare iyo. John ari kupenga leshuo. Mkoma wangu. Uyapa mnuna wacho iwe. Achiutopenga. Azaziri kupenga mambo wangu. Zvanga zvavane. Mwaka. Wakanga wakura asiko zvino ava nani. Ndakugarisana naye takukurukura. Ava nani. Ndikuona maone vapwere. Tinotenda sekuru tibatsirei zvanani zvanaka kwazvo. Jibva pano. Tuenda kumusha kwako. Tunokubata. Unobudisa wega iwe. Zvirombo. Zvongo wakapaka. Chakanga chiri chimwe chete. Ndikuona izvo zvirombo. Zvava zvitatu. Ane mpurwa. Unopurwa iwe. Unoyamwa madzimai. Unoyamwa madzimai ose. Musaite ruzha wapwere. Washinzwa here mpwere. Chaya marimba. Sumudza ngoma. Ndakubata mpwere. Ndakubata ndizvo here. Nhasi uri kupfuma here. Womumambo. Chokwadi. Ndinotenda. Ndapfuma ndotenda. Nebheneti manyora akakura kudai. Chekwa. Ndakuchekwa nemabheneti apo. Aiwa baba makatadza baba. Makatadza baba. Vana vaone hagati dzangozo. Gara bana mumba titambudzika. Konzerwa nemi. Munokonzeresa. Nochekwa nebheneti nhasi takatarisa. Amuchiremi muri makapara mhosva. Nhasi munochekwa nebheneti. Munoda kutemwa ga. Kure,
Nokuti gwenzi rine ropa iri runoda mushama kwenu pamwe chishedza chimwe chirombo chawakabata iwe tochidzura tikunzwika here tikunzwika here Kutendera nazvo. Roembira. Tudeze chikombo ichi. Ndinotenda kune vazukuru. Ndinotenda.
Sabari ujao pwere. Musaite rujao pwere. Kunzika. Murukunzika ere. Saite ujao. Musaite rujao. Ndo chirombo chimwechi. Ndo chirombo chimwechi. Nyoka yako. Nyoka yako igwe Ndoshuka msuku. pamushepa. Ndashuka pamushepa. Auya pano. Auya pano msuku. Aine chirombo ichi. Aine chirombo ichi. Kuti adzivire. Asaonekwe ni awo. Asaonekwe ni dare. Asaonekwe ni dare rose. Kuna maone. Ndikuona maone. Ndikuna maone. Ndikuna maone. Tawana chokwadi. Iwe. Tukati ndichocho chokuti chinthu changu Zvakafamba sei? zvapanyoka yaya tazvona pane zvimwe zvakadai zvinenge Ndiwe akadzokera wanotora. Wakadzokera wanotora iwe. Chechitatu. Chechitatu. Kungotsika mudare. Kungotsika mudare rino. Zvinopikisa dare ndazvidza dare iwe mukwere. chimwe chacho chechitatu chakazofa nenzara kwangosara zviri Ndinakagadzira. Ndinakagadzira iwe mukwere. Wabona kuti wabatwa. Sema kwakunase kuti wabatwa iwe mukwere. Sumuka. Wapwere wakuone. Bata chinchako.
Basa ushungurudza muri. Unodalakirei zera rako mndare? Anda kutemwa ne. Unodalakirei. Tasapukere zvaito. Tasapukere zvaito. Sapukere. Basa ropengesa muri. John akutofenda lozwa. John zinowacha muke. Anomuka baba. Toziva sei? Baba toziva sei kuti anomuka mumwe. Saka toa mudare munhu. Chauya mukati mushoko. Ndichayo mukati memusha wako Matenderana. matenderana nenimi. Vamuzora nasi. Vamuzora nasi. Sumuka pano. Sumuka pano. Chena mukati memusha wako Zvirongwa izvozvo. zvirongwa izvozvo zvaunazvo. Tatouyira chiremba izvozvo totoenda tese kumusha uku. Chayamari mbambwere. Chayamari mbambwere. Ndipfigerare. Chokwadi chiremba zvoga tatofambira tinotorwa chinhu ichocho kozi chiri kushungurudza mumusha chiri kunetsa. Thank you.